Boaz. Jacobo uyaone. Baba Cynthia. Baba Cynthia. Chicha muri kuita makoma tine tichiita munyengetero. Chicha muri kuita. So zvaputsikawo. Baba Cynthia, mai Cynthia vako hero. Variko. Iwo ndwani iwe? Sorry yen. Imi makoma anoyera makoma mune muchiitira zvinhu zvamukuita. Baba Cynthia munyarere ni. Nemdare wa unyarere mdare we. Chicha uri kuita. Ndati chi chaukuita apa. Paputsika musataurise. Izvo zvimakoma atetiitira munamatwa. Chi chamuri kuita apa. Baba Cynthia. Alright, aiwa, nyenya ainetse mdara, ainetse mdara. Ndinoiga baba. Nyenyu ndega. Mai Cynthia vanoya shandirwa umbao. Izvo zvimuri kuite apa. Ndo andoisvitsa. Haisi problem. Aiwa, haisi problem da. Haisi mukwasa kutaura Maria munoda. Ndakamboputsirwa gate rangu ipapa nyamba ndimai uya. Kutanga ndangeke kutanga chete. Ndike kuti imi game uri kuratidza kuti akuenda kumatournament. Imi madzwaba. Mabva kudha nyaya iyi ndikutoisvitsa iyi. Basi ndiye. Nyaya ndikutoisvitsa mndarani. Iyi ndikutosvitsa iyi. Iyi ndikuto enda hako. Hapana iyo ndine video. Imi ndakuona. Sorry. Tasa ndakutora video. Iririmo. Ndakutora video kubva. Amara andide. Imi ndoshandira vanhu vakawanda ndichipuwa mari. Foni iyi mukuti ndiye 2 cents here. Imi. Imi ndatokuona imimi mai Cynthia munowadziwa zvakanaka here. Nhasi chaindoswera idzi ndodzi kuti wakabhozhongora idzi. Baba sorry saka toita sei? Imi. Ameno kaimimi. Aini mari andide. Ini mari andide. Ameno kana mutori nezvimwe zvekuto ameno ini mari andide. Toita sei? Ameno kaimimi. Ameno kaimimi. Muri kudeiwa right? Ameno kaimimi asi ndakuti mari handisi kuida. Mari ndinayo hopo. Mungatenge meno kuti iwe unei. Meno. Meno. Ameno. Mavideo ndinawo. Tiri vanhu venyamawo. Tiri vanhu venyamawo. Mweya unouya uchienda ngoti izvezvi ndiri munhu wenyama. Mweya unouya uchiendawo. Set. Action. Thanks. Ndozvamamuchiita naBaba Cynthia nguva yese. Handichitonyepa. Handichitonyepa video ripi kwamuna kana chinhu. Kutonyepawo zvangu. Saka iwo ondisirawo kanhamba dzako. Handichitonyepawo zvangu.